Needs are ladies. Ndiwe maachi tatenda ndiwe tsanamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti ndinoda mari yangu US $1,090 yakasara pachikwere chandakakupa November 2023. Vanongoudza kuti pane mari dare izvi zvaitwa anotaura izvozvo ndizvindidza ladies achitaura kuna maachi tatenda. I'm sorry. I'm sorry, ma'am. Yeah. Tatenda maachi akandikumbira mari. Neukamari. Hatina ukama. Kumbira mari. Achida kutenga mota, aida kuti arenti to buy pamota. Saka mota yake yakanzi ruda 1,000 kuti atange kuipiwa kuti atange kuishandisa. Saka 1,000 anga asina. Vandikumbira mari, titepe ndokumbirawo mari. Zvandiri kuda mari ndichiita zvebusiness, ndinopewo chibereko. Ndopatakanyorerana pasi ndakupa mari. $800. Saka musi wa9 ndakamupa mari musi wa9 November. Musi wa8 November mna gore rapera. 2023. Musi wa8 December akabva andipa profit ye180. Musi wa9 January 2023 haana kundipa mari panga 2024 okay so 2024 ndo musi wa tungofamba nedate ra9 haana kundipa mari musi wa9 January 2024. Musi wa10 January 2024 vandipa 65. Musi wa14 January 2024 vandipa 40. Musi wa19 January 2024 vandipa 45. Ingati vakazokandina kuinyora about it 180. Saka musi wa9 February pari panondipa futi 180 haana kundipa mari. Musi wa9 March haana kundipa mari. Apa isusu pandakamupa mari ndakamuti mwezi wechi4 ubvondidorera mari yangu yese. So I found kubaji 180 every month. Interest. Saka ndo akakupa mari. Yakandipa 360. Right. Mutawo. Pamusoro mama. Ya zvatorwa na Saka asati apedza. Saka anokuowa mari. Yaizvezvi. Yese. Ndiri kuti 800 plus 360. Anenge achikuowa watiji 1,000 to 160. Yeah. So that ya pamusoro mama. Zvishova ndakaenda kuna titi kuti ndiende kwavari vakatanga kumbopa hanzvadzi yangu mari kuti ndizozive kuti vanokweretesa mari. Bva hanzvadzi yangu yobva yavadzorera. Yakavadzorera ndo pandakanzwa kuti pane tumota turikuitwa remuDubai nainosenimidza mari. Ndo pandakaenda kwavari ndikati tete ndandikukumbira kuti mundibatsirawo nemari. Ndoda 1,000 but ndandoda 800. Zvikanzi ndikandimboteretere muzvikwereti zvangu zvesho wakateratera ndichivafonera pavandipa mari yayo. Vazondipa mari vakandipa musi muna November kana sokanganisa. Vandipa mari yayo. To saka kupfungwa yangu kufunga kwangu. Ndakanzonzi uri Dubai unokesha unobhadhara motikari kuti kana kuzosvikira yapo pawiki unobhadhara $100. Saka inini ndakabva ndati tete mota zviyanzi $100 which means inini ma50 pawiki ndikufanira kutosvitsa 150 ndichingobataranidza mari kusvikira ikwana. Saka zvinhu izvi zvazvinozoita sekudaro muridzi wemota akabva ati majuta akakwira ndatobata mari ndobva ndangotambira mota. Saka ndatambira mota mushure meso mudzimai wangu akabva azomborwara anga ari pamiri.
Saka mudzimai wangu achirwara ndakavapa chichemo tikati tete izvozvo zvakandiomera kuti ndiraundi mari yekuti ndipe murungu handina plus kuti mudzimai wangu ari kurwara ndiri kuita mapindown. Saka ndiri kukumbira kuti muchimbomire mainterest makamira mainterest ndozotsvaga hangu mari ka1. Saka zveshuwa kumashure kweisoko ndandakusawo pamari pane pavataura pe$40 pane pandakafona ndakuti tete ndakunyara ndine $40 ndakupfura patemaru ndosiya papesere pandososiya mari. Tete wakabva ati usasiya kundoda mari yangu yakakwana. Saka ndasvika kumba ndakanogara pasi nevanhu vekumba kwedu ndikati widwe ina handina chekuita dai mandibatsira undipe munhu mari yake munhu akandibatsira. Saka kune mukwasha wangu ari kunyanga akabva akakumbirwa namai vekundibereka nemudzimai wangu kuti tibatsirewo ne800. Mukwasha wangu wangu uri muswe akakumbirwa Saturday Sunday kuenda kuchechi. Sunday ndobva ndamufonera. Sunday ndakamufonera akabva anditi uya unitori mari. Ndofunga ndakapinda munyanga na7 akandandavati mandi ndikuende mari. Ndofunga kubva na7 kusvika na5 mukwasha wangu anakuya bazouya akatosvika pamapanza tangwanza dzemubve tangopuputa une maswedzi makagarisa tsamba munozoti mota ndiye vanoshanda vachibhadhara asi madi kuti hamukwanisi. Saka ndikatobvunga mari yangu vandipa 200 zvinonzi tsanoda mazuva nakuna mari ndambotora tumaprofit twese vandipa $200. Saka ndobva ndafonera tete ndikati tete ndabva kumukwasha ati ndine $200 patipa $200 ati ndichazombotsvaka. Tete wakabva ati ndakuenda kumapepa takuenda tosangana kumberi ndandati atete hazvina musha wandibloka 200 yandinayo aizvozvo handina ndakaidzorera. Saka zvakachiitika ndezvekuchiti ndakabva ndadzoka futi kumba ndobva ndati kuna mama nezvandiomera unotambira upenjinini iyi hama yangu munoti mari okupfuura madi kuendawo kunonditorero loan ye$700 zviri nani matora loan ndozotanga kuchengeta hangu mhuri handizoshayiwa 2 kg yemafuta kana 2 lita yemafuta. Mai wangu zveshuwa vakauya nemudzimai wangu vaenda papost office vakatora loan yekutanga yatikapa futi teta vakatora kuuyi vachitora hanzvadzi yangu. Saka kuPSB vakabva vanzi chimboende kupost office. Post office vakatosaina mapepa akapedza. Saka musi wemandi tita vanhu pakafonera mama vakati mama muri kufungi. Sikanzi mwanangu ndakutoita zvekuti ndikupe mari yako. Mari yako iwewe ndo yandinokupe post wakandibatsira. Zvikanzi nateta ndosungisa tate. Ndikana vakamusungisa pari zvino ndinotomuchengetera mukadzi. Kubva pasunguka mukadzi wake zvese ndiri kuita. Kumota hakuna chekubuda. Ndopakazonzi namama nemukadzi wangu voya post office vanosaina mari 700. Saka kubva mandi kusvika nhasi Friday mari yakangoyenga iri kutoprova pakombiyuta kuti mari yakadii iri kuti pakombiyuta post office proof but kubenga kuna mari. Saka foni yamama ndinitori nayo kuti nditi tete vakaona foni yamama isisaitere vakati ndavharwa bhozi foni yamama yakafacha chimpoti tori mukamuto haisi kuchaja. Saka ndakazongonzwa pakutosamanisa ndatoti samanisira uyeri ndirani ndakatonzwa ndoshandira maringi zvikanzosungwa nayo kwamambo makoni ndobva ndakatotodzikiswa ndobva ndatoenda ndapakapa ndandatosvika ndandaonawo mapurema ndikati handindisati namanje hanzi asamanisira kwei ndobva ndatambira samanisira ndozvakaitika. Right. Wadari nyaya iyi tombouya kune ladies une license here yekulonda ilona vanhu handilonesi because apa uri kutaura kuti wakamupa mari uchizoti unopuwa interest pakupera kwemwedzi wega. takawirirana nekuti akanga ari kutora achiita zvebusiness. Ndo zvandiri kuti une license here? Handina. Iye munhu akandikumbira sechikwereti kwete zvekuti ndinolonesa. Handilonesi mari. Nekuti uri kutaura apa kuti wakamupa mari uye unochaja interest. Nekuti zviri mumutemo wehurumende kuti kana uchichaja interest kune munhu unofanira kunge uchibhadhara mataxes and the like. Apa takanga tangowirirana zvekumusha zvemunhu akumbira nekuti mota yake yange yakutouya. Ndo zvatiri kubvunza kuti une license here yekuita business? Handina.
Saka zvichireva kuti kana usina license zvinozoreva kuti uri kuita criminal activity. Unozviziva here? Hauzvizivi? Uchizviziva kuti zvinhu zvawanga vari kuita icriminal, imhosva. Nekuti kana ukange wava kubhadharisa munhu mainterest, it means kuti unenge wava kuenda uri kutomutekesa interest. It means kuti unenge wava nechikamu chaunenge uchidobhadhara kuhurumende kuti wava kuita business. Kana munhu ava kuita business, it means kuti anofanira kunge achibhadhara mutero kuhurumende. Hakuna business rinoitwa pasina chii, pasina mutero kana kuti magwaro anokutendera kuti uite business iro. Handiti uri kuona? Saka kana iwewe waunza kudare nyaya iyi yauine mhosva yauri kupara, unoda kuti basa dare rokubatsire sei? Nekuti uri mupari wemhosva ka? Ini kungoda ngo 800 yako chakana. Handiti uri 800 yako akabhadhara mari. Akabhadhara 360. Tikabvisa mu800 kunosara mari. 440. Saka ndo mari yaanofanira kuti akudzorere. Ndo mari dzekukweretesana kana muri vaye mese muchikweretesana, mungokweretesana ndipo ndidzorere. Saka ane chikwereti chako che440 chisina interest. Nekuti kana wakuita business damatare isusu totodzi right mazomuti apuwe neinterest sei kuhurumende, imi mambo Makoni bhadhara ichi interest inenge ichiteera yawakaita business, nekuti rinenge raa business. Right, iwe une chikwereti che$440 unochizorera rini? Handichazoziva changanireda kutokumbirawo kwa muri kana kuti unochizorera rini? Chakakwana chikwereti chako che4. Pfungwa yangu inini Kana usina toya totora mombe kuita kuti titengese timupe mari yake. Pfungwa yangu inini tandakatodeposita mari post office. Saka ndinokumbira kuti nhasi kusvikawo pamwe pachipiri mari inenge yaita nemudzorero. Saka tokupa up to Friday next week. Unomudzorera 440 dollars. Right, nemakosti wakamuunza kudare mari wamuunza kudare. Handizivi. Iwewe yakabhadhara kuti ave kudodari. Nakabhadhara 50 nhasi wabhadhara chii? 10. Right. Saka it means plus 60 unobhadhara ya $500. Makosti edare $60. Saka tokupa up to Friday. Kana usina kubhadhara by Friday, iwe unoya kudare toenda tondotora mombe kudanga kwake todzitengesa tokupa mari yako. Handiti wapanzwisisa? Kana asina kukupa 500 by Friday next week, unodzoka kudare kuti makatonga paya haana kundibhadhara mari yangu. Saka ipapo isusu dare rinosimuka rondotora mombe rotengesa rokupa mari yako yakakwana. Uye dare manje kana raakuzouya panenge unogara kupi? Dombo rembizi. Panoita mari makosti ekuenda kudombo rembizi. Unoita $3. Makoma aya i280. Right, unezenge wakubvisa ne$280 pamusoro. Saka inezenge ya 880. Dare nekuti ranenge raakuya kuzotora zvinhu kumba kwako richitengesa kuti rimuripira. Saka wona kuti wabhadhara iyo mari 500. Failure next week tinoita kuti gogogo dare raakuya kutora munhu pamwe pako. Handi wapanzwisa? Ndinopanzwa mari yacho 700 ndakaiwana. Rinonowapa here kunotoya kuno kunani? Unouya kuno kudare
wodaidzwa nedare kuti wauya watore mari yavo. Tatenda. Tenda. Okay. Goya nayo up to Friday next week. Tenda. All right. Tosimuka tena.